I'm Zimbabwean, of course. Zimbabwean ndega nyika ine mazigi. I'm Zimbabwean, of course. Christmas we eat rice and chicken. I'm Zimbabwean, of course. If my mom finds out I have a boyfriend, I'm a Zimbabwean mom, of course. Zimbabwean ndokwega kuti tinogarira varume vanenge vachihura. I'm Zimbabwean, of course. I'm not allowed to wear many things. I'm Zimbabwean, of course. Zimbabwean ndokatinonzopfugamira varume muchiva pachikafu. I'm Zimbabwean, of course. It's a must to eat kovo and pap. I'm Zimbabwean, of course. Ndokune vanhu vanobva kuSouth Africa vachingoti ne. I'm Zimbabwean, of course. Ndonyika yega yekuti havana freedom of speech, ukataura freedom of speech unorohwa ukafa. I'm Zimbabwean, of course. Ndisitega tine social media yekuti vanhu vanenge vachingotukana vanhu vachikaenda masters. I'm Zimbabwean, of course. Ndokwekudzoka tine 40 something years unonzi uri chembere dzinopfeka pamushoteri. Zimbabwean, of course. Zimbabwe ndowakazara ruvengo. My Zimbabweans, of course. If electricity goes, my get iron. I'm Zimbabwean, of course. If I fail school, my parents will send okuyendesa kumusha. I'm Zimbabwean, of course. Popcorn tastes like maputi to me. I'm Zimbabwean, of course. I come from Zimbabwe. Kokuti kunochizi munhu wese achembera muroyi. I'm a Zimbabwean, of course. My favorite artist is Signal and Freeman.